vaimbova pachigaro chemukuru anoona nezvevasvori muchiuto vanevha masora sei vanoti mutungamiri wenyika vemasodamdzo Mnangagwa vari kukonzera kusawirirana pakati pemutevedzeri wavo vaConstantino Chiwenga nemutauriri weZANU-PF vaChris Mutsvangwa. Aiwa taona kuti aiwa vanevha masora sei vapindira panhau aiwa yaMutsvangwa. Sara mbina mashoko ataura ndopari kuti bva wasubscribe ulike ubva watena on the bell icon. Tipinda vanoyataura mashoko ekuti tingoringo scheme nekuda kuputsa chisungo chakasimba pakati paChiwenga naMutsvangwa. VaMnangagwa vanosunga nevhu votumira CIO for ED yavo kuti vape mhosva kune the poor general. Tarisiro yaive yekuti izvi zvizoita moto pakati pevaviri ava. Semazuva ose George anowandira paruzhowa. Chitendero cheoversight ndechekuti kubva mutauriro waChiwenga wekuti regerai vakomana wakaisa kutyisidzira kwese kwese, Mutsvangwa aizosvotekana opandukira November 2017 Breast Coup General. Patiri kutaura vaMnangagwa vari kuzviti utsvene hwedenga rechitatu nekuzvibvisa pachirongwa ichi. Vamasora sei vanonyora vachishandisa aiwa mubato wavo weexend. Ndo mashoko anoitwa panapa navamasora sei vachiti aiwa idi Mnangagwa ndiye ari kuisa kupokana pakati paMutsvangwa naChiwenga. Aiwa chipotudze mafunguro enyu munoti kudii pamusoro pemashoko ake. Pina comment section medu usangano subscribe kulike chinotena on the bell icon.